Bible Truth Podcast. Zvatinonyanya kufokasa on ndezvekuti toda kuziva chokwadi chemubhaibheri. Chinangwa chedu ndechekuponeswa, but hatidi kuponeswa tisingazive zvatiri kuita. Hatidi kungofamba tisingazive zvatiri kuita. Saka kana paine vhesi inodudzira, kana pane chapter yemubhaibheri inodudzira, zvatichitsvaka. Nyaya ndinayo nhasi manje tiri kumusha. Anungokwaudedzwa kwana sekuru kwaurawa mombe usvika kuya wobvaona maurerwa aitwa mombe ikai chikristu chedu chinopinda papiko panyaya iyi. Saka takazobva kutogara ratodare. Bvunzo wandakatanga kubvunzwa manje, imimi chikristu chenyu sati chauya nana Van Riebeck nana maPortuguese nanani, tasinganamati Mwari here isusu? Oya. Mubvunzo wavo mubvunzo wakanaka. Ya. Nokuti vanhu vakawanda vanofunga kuti chikristu kana kuti chinamato chakauya muAfrica chichiunzwa nevachena. Saka vanochitora sereligion kana kuti sechinamato chevachena chisati chiri chinamato chedu. Musati matombopinda maenda mberi. Ngatingotarisai muhistory. Handitika. Senda kuri ngatingotarisa muhistory. Pakauya mamissionary, taitopfeka nhembe dzedu, taitogara vana sekuru vana vakadzi vavo 2 2 3 3. Hapana inetsa mumwe. Handitika. Vanhu vagere zvakanaka. Asi chikristu chauya zvakaita kunge vanhu vakasara kumashure stereki, kunge vanhu vasina kurongeka, yatingati civilization. Handiti? Saka kureva kuti vanhu Mwari hatoripo here? Ndomubvunzo wavo kuti saka pasina Mwari here pasati pauya vanhu vasina mabvi ava? Okay. No, regai nditsanangurise zvizvi. Chikristu kana kuti chinamato hachina kuunzwa muAfrica nevachena. Nokuti izvozvo ndo zvinoita kuti vanhu vazhinji vafunge kuti chikristu haizi religion inofanirwa kuteverwa nevanhu vemuAfrica, nokuti ireligion yakauya navachena. Nokuti ndo patakatanga kuchiona. Ndo maonero, ndo pamakatanga kuona. But Africans vane inonzi theological thought. Vane mafungiro avainawo pamusoro paMwari. Yatinoti kana tichidzidza mukati meBhaibheri tinoiti the African theological thought. Now the Africans kubva kare vanga vagara vachiziva kuti kuna Mwari. Izvozvo zvamushuwa tinobvumirana kuti maAfricans aiziva kuti kuna Mwari. And this God, saka Mwari uyu hamona kana taiziva kuti kuna Mwari. So why then come and distort? Alright, it's not a distortion as such. It's not a distortion. This God aizikanwa nemaAfricans. Vane mafungiro avaita pamusoro paMwari ye. Mazita avaipa Mwari ainongedza relationship yavo naMwari. For your own information, I'm speaking in defense of Africa right now. I'm speaking in defense of Africa. For your own information, ma-Africans akanga achiti Mwari ndimusika vanhu. Ndotaura muZimbabwe. Vaiti Mwari ndimusika vanhu. Handitika. Imi munogona kunge muchitozviziva mukaverenga history kuti there was a time when Europe believed in evolution zvakanyanya. Zvokuti Mwari anga achida kubviswa as the creator. Darwin. Yes. And also there was a time in Europe in a period yainzi iyo the death of God. Yaibvisa Mwari in the picture. But Africans during that time vaiziva Mwari as the creator. Which shows you that Africans, God is not a foreign thing to African people. Hachisi chinhu chaunzwa nevarungu. Handitika. Saka chinamato chatinacho ichi chaMwari hachisi chinamato chakauya nevarungu. Chinamato changa chagara chirimo muAfrica. Saka kana kune munhu anofanirwa kuimbresa chinamato ichi is an African man. Okay. Because munhu womuAfrica chinamato ichi anga agara ainacho. Saka tiri kuti isi kuno kuAfrica hatina kurashika.
I don't believe that Africans are lost. I don't believe that Africans are lost. But I believe that Africans have more to learn. All right. Yes, all right. But I don't believe they are lost. Vane zvakawanda zvavari kufunga kuramba vachidzidza. Remember, isusu ma-Africans chinamato chedu hachina textbook. Handitika? Saka kushayiwa textbook kwechinamato chedu kunogona kuita kuti zvimwe zvinhu zvaitotendwa kudhara zvive distorted pamazuva atakurarama anaya. Zvizhinji zvinogona kunge asigwa okoniwa nepake. Yes. Okoniwa nepake chokwadi chacho charasika. Because if there is a religion, African traditional religion, as it is called by the missionaries, isusu ma-Africans, we don't call it African traditional religion. In Africa, we just call it chinamato kana kuti tsika. In Africa, we call it chinamato kana kuti tsika. Anditika, nokuti tsika nechinamato mu Africa hazvigoni kuseparatwa. Saka kana ukadzidza tsika dzechinamato, waziva marriage yavo ine chekuita nekunamata kwavo, kurima kwavo kune chekuita nekunamata kwavo, kukohwa kwavo kune chekuita nekunamata kwavo, kudya kwavo kune chekuita. Saka zvinhu zvavo zvese zvemuAfrica zvine chekuita nechinamato. So African people are very religious people. Vanhu vanotongori vanamati ivo zvavo pachavo vanamati. But pane vakaita kuti munhu womuAfrica abelieve pakaita hondo between Christianity and African traditional religion. We failed to synchronize these two. Saka because of this failure to synchronize the two, taka create a resentment, taka create a hondo pakati pechikristu neAfrican traditional religion. Instead yekuti dai takatsvaga zvinhu zviri mu-ATR, tikazvidzidza, tikazviona pazviri within Christianity, because ukatozviita uchaona kuti zvirimo, uchitoona kuti ichi chiri up, ichi chiri up, ichi chiri up. But the challenge we have is the missionary didn't understand ATR to the fullest. So he condemned it without studying it to the fullest. All right, because unona sekuru paendibvunza vaiti izvoni shamwari imimi wamuri kuti Jesu mudzimu wavarungu. Isusu handitika tikutaurawo mudzimu wedu. Ndobva vandivhurira Bhaibheri, ndobva vaona vakomana vachinamata kuna Mwari waIsaac, kuna Mwari waJacob, kuna Mwari waIsaac, kuna Mwari waAbraham. Kanza ndoona vanhu varunamata Mwari wemudzimu wavo. Saka isu tiri kunamata kuna Mwari, asi tiri kuti Mwari wani wasekuru wako iwewe, vane zita chakamire dombo ndomurozvi mukuru watoziva ane zita, handiti? Saka ndorava kutaura kuti iwewe uda kutiudza kuti tichisiya changamire dombo tichiuya kuna Abrahamu naJacob naIsaac, wosiyire iwe, isu tida kuenda kuna Mwari. The concept yekunamata tichimeshena mazita inowanikwa in the African traditional religion, ugoiwana futi in Judaism. Judaism wanga usingagoni kungonamata kuna Mwari usina kumenshena mazita emadzibaba ako, handizvoka? Saka waitanga wamenshena Mwari waAbraham, Mwari waIsaac, Mwari waJacob, waimenshena mazita emadzibaba avo. The belief being Mwari uyu akaita relationship na Abraham na Isaac na Jacob, ini ndisati ndava nerelationship naye, ndizvoka? Saka that concept was also found in ATR. Yaiuya mutsika dzevatema, yaiwanikwa mutsika dzevatema. ATR aina nhoroondo yepainotangira, haizikamwi kuti yakatanga rini, handitika? Saka tsika dzayo dzinotresa back dzichienda kusvika kumaJudha. Remember, these African people nemaJudha vaigara vachisangana. Ndimanje takabva nekuna Noah kwacho. Yes, and even after that aya marudzi aya aigara achisangana in trade and everything, vaisangana. Saka vanga vane tsika dzakafanana pachinamato. Okay. Yes, saka Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob
ndo yakatorwa navanhu vemuAfrica but yakadistotwa, yakakanganiswa kusvika yakuti tinonamata kuburikidza nana madzibaba edu, but the concept ndeyekuti tiri kunamata Mwari wamadzibaba edu. The concept haizi yokunamata kuburikidza nemadzibaba. Concept ndeyekunamata Mwari wemadzibaba edu. Madzibaba edu haisi nzira, inofanira kuva reference of an act. Yes, madzibaba edu isusu akanamata Mwari uyu watiri kunamatawo isu. So it's reference kuna Mwari yokuti isusu tisu vana vaAbraham naIsaac naJacob. It's not like tiri Isaac naJacob na Abraham svitsa mashoko aya kuna Mwari, but tiri kuna Mwari isusu we recognize Isaac, Abraham, Jacob as our father, and we recognize the relationship exists pakati penyu imi Mwari na Abraham na Isaac na Jacob. So what they are addressing is not Abraham, Isaac and Jacob, but what they are addressing is Mwari wa Abraham na Isaac na Jacob. Saka vainamata vachitichi Mwari wa Abraham, Mwari wa Isaac, Mwari wa Jacob. Anditika vanga vasingazoiti manje sezvinoita isusu maAfricans pakunamata chadistotwa. Takuti isusu imi baba vangu Abraham ndisimudzirei mashoko angu asvike kuna baba vangu Isaac. Baba vangu Isaac vagotora mashoko aya vagoasvitsa kuna baba Jacob. Baba Jacob vagonditakurawo mashoko aya vagoasvitsa kusvika kumukuru wokupedzisira womudzinza rokwedu. Iye agondisimudzirawo mashoko kundisvitsira kuna musikavanhu. But the concept yokuti chinonamatwa ndimusikavanhu chaivamo mavari. Kuziva kuti anonamatwa ndimusikavanhu zvaivamo mavari. Kuziva kuti iye anonamatwa wacho is the creator zvaivamo mavari. But the distortion iyi yokuti pakunamata kwacho manje vaizotora kuti madzibaba edu concept yavo yaitova correct kuti haungoindi kuna Mwari. I think you know Paul achitaura in the book of Romans anoti iye imi hamutombozivi chokunamatira ndizvoka asi mweya ndiye anokumbira pamberi pababa nokugomera. So the concept yenyika dzimu, nyika dzimu zongoreva mweya, zoreva nyika imweya. Anditika kuti the concept yekuti kana tichinamata nyika dzimu ndo inotisvitsira nyaya dzedu kuna Mwari, that concept was not wrong. Yes, but the object yekuzoti pavanoti nyika dzimu yacho object yacho was a wrong object. So the concept is tinonamata tichiintercedirwa nemweya nenyika yemweya ndizvoka, but chavaizoti mweya chacho ndo chachiri wrong, but they have the right concept. So what we need to correct is the object and not the concept in ATR. Yes, tinofanirwa kunokorekta chiri kunzi mweya kwete kukorekta nzira yavo yokuti tinonamata kuburikidza nenyika dzimu. Tinotonamata kuburikidza nenyika dzimu, chero maKristu tinonamata kuburikidza nenyika dzimu. Nyika dzimu zongoreva the spiritual world. Yes, and we all pray through the spiritual world. Po ndo zvanitotaura. Yeah, right. Saka kana tati vanhu vechivanhu vaiziva Mwari, then chama kutaura imdi ya worship system. Yeah, anditi. Yes. Saka isusu tiri kuti all this while pane vanhu vakanga vachitoziva the worship system. Ngatitange pane wakatanga watisingazivi ndiani. Ngatitange pane wakatanga aitoziva kuti ndofana kunamata Mwari, and aitoziva kuti ndofana kunamata netsika yakadai nenzira yakadai. Handitika. Right. Toti zvadistotiwa kusvika pandiri ini muzukuru wavarozvi. Handiti. Zvadistotiwa kusvika pandiri ini muzukuru wavarozvi. Mwara Jesu anoti chineni. Good. We are now coming. Ndiri correct because ndo zvandakadi zvandakadzidza. Right. Ava vasati vasvika vamishinari enyaya. Vasati vasvika.
but wandiwana inini ndine worship system yandakatoadopta from my fathers, my sekuru vanga vatori in existence vasati vafa vakandidzidza kuti ndomanamatira tineitai handiti inini Christianity yondiwana ndakadaro. Okay, regai nditange ndatsanangura issue inoi kuti tigozosvika panyaya dzaJesu. Regai titsanangure the worship system yemuAfrica kuti yanga yakamira sei. Number one, maAfricans anga ane belief yokuti Mwari haanamatirwi pose pose, ndizvoka anonamatirwa panzvimbo dzinoita sei, dzinoyera chete. Ndo zvaibhilivhiwa nevanhu vemuAfrica kuti Mwari haanamatirwi pose pose. Kana uchinamata Mwari unofanirwa kuenda panzvimbo dzinoyera. And you find kuti this concept was also in the Bible. Yokuti Mwari haanamatirwi panu pose pose. I think you remember in Exodus chapter 3 ndi Moses achida kutumwa naMwari. Anditika verse ra 5 Exodus chapter 3 Moses achisangana naMwari. Bhaibheri rinotiro Mwari akati usasebera kuno kunzvimbo ino, take your sandals off from your feet for the place where you stand is holy. Inzvimbo iri kusangana Moses nani naMwari. Mwari akuti kuna Moses, panapa pawasvika apa panzvimbo tsvene, gomo iroro rainzi gomo raJehovha. And the concept yemakomo anoyera irimo muAfrica. Ndizvoka kuti makomo ariko anoita sei, anoyera. And makomo iwayo aishandiswa nevanhu vemuAfrica kana vachida kunotaura namusikavanhu. Whenever they want to talk kuna musikavanhu vaenda kumakomo anoita sei, anoyera. Right. Saka kuriva kuti vanga vane concept yenzvimbo dzinoyera kuti ndidzo dzinosanganikwa, ndokwatinosangana naMwari ikoko. Anditika muno muZimbabwe tinana mabwadziva kumatobo. Anditika tine makomo vana ngoma kurira. Anditika tine makomo akasiyana manhizi chikapakapa. Anditika makomo iwayo muno muZimbabwe anotorwa semakomo anoita sei, anoyera. Anditika saka vaiva ne concept iyoyo yokuti Mwari anosanganikwa naye panzvimbo dzinoita sei, dzinoyera. Inzwai zvinozotaurwa naMwari. Moses akunzi chienda, Moses atya kuenda. Mwari anotaura naye mashoko ano aya paverse 12. So he said, I will certainly be with you, and this shall be a sign to you that I have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you shall save God on this mountain. Mwari ari kuti kuna Moses, enda kuEgypt. Ndizvoka kana waenda iwewe uchanotora vanhu vangu munozonamata futi masvika pagomo rino. Anditika kurwa kuti nzvimbo dzinoyera, the concept yokunamatira panzvimbo dzinoyera yakanga irimo kumaIsraelites. Vaiva ne concept yekuti kana Mwari achinamata vanamatirwa panzvimbo dzinoita sei. And that was also the concept yaiwanikwa in African traditional religion kuti Mwari anonamatirwa panzvimbo dzinoyera. So this is not a fallen religion. Someone cannot say religion yakauya nevarungu. This religion did not come nevarungu. We tanga tiinayo kubva kumashure yekunamatwa kwani kwaMwari. Taitoikopawo kumaIsraeri ainamatira panzvimbo dzaiita sei, dzaiera. Nesuwo tainamatira panzvimbo dzaiera. Now remember, give me chance ndibotsanangura chinhu ichi. Remember, vabva pagomo reHoreb, Mwari anobva ati chii kuna Moses, make a holy place. Gadzira nzvimbo tsvene kuti ndigone kugara pakati penyu. Saka Moses nekuda kuti vakubva pagomo rinoyera vakufanirwa kugadzira nzvimbo inoyera yavari kufanirwa kufamba vakatakura, yainzi sanctuary. Yavari kufanira kufamba vakatakura kuti Mwari agone kugara pakati pani. Saka Mwari haagari panzvimbo dzisingayeri. And that was the concept yakanga iri muAfrican traditional religion. Saka for someone in Africa to say this religion is foreign to us, this religion has not been our religion. The religion of the Bible is the religion of Africa. Vanhu vemuAfrica vainamata Mwari according to the Bible. Okay? Okay. Now,
Now, the other question that you might have that I would want to answer before you ask ndeyekuti iyo pachinamato chavo maIsraelites pane nyaya dzamataura dzimwe dzamambo ti mwini dzechinamato dzemadzibaba dzechi zvaiitwa nemadzibaba edu vachinamata zvatiri kuita zvokuti isi tasiya handitika but in actual fact hatina kuzvisiya hapana chatasiya isu takunzi imimi mabva kuno maakuchirungu handitika maakusiya tsika dzedu kuno maundobata zvevarungu asi kana mazosangana nemaproblems ikoko mauda kudzoka kuno kwatiri kuno handitika because ari kuti vamwe venyu vanozosiya usiku wouya kuno kwatiri kuti handasangana nematambudziko handitika toita sei because ndinyaya yekuti makasiya zvedu zvataigara nazvo zvaitiserovhera maproblems edu zvanga zviri correct mukandotora zvetsika dzevamwe zvatisingasesei zvamusingazivi handitika manamatiro amusingazivi mwari wamusingazivi ndikakuti worship system yamusingazivi saka hamuko kwese kuno hamuko uko hamusi kuzvigona ndosaka madzoka ndomubvunza unaida kubvunza wewe right worship system iyi sekutaura kwandamboita tinogona kutarira zvinhu zvakawanda zviri mukati mebhaibheri zvinogona kutiratidza kuti the worship system yatiinayo haina kumbonyanyosiyana neworship system yemadzibaba edu panongoda kuti pasynchronizwe zvinhu zvishoma handitika isusu tinoti isu like for example in our system of worship chimwe chinhu chakauya chichiparidzwa stereki nemamissionaries ndeche a day of worship a day of worship handitika because zvakaitika manje matotaura nyeyo zvaitika ndezvekuti saka takabva tadedzwa handitika hanzakomana mugouya kuno handobva ndati inini ndendisipo inokuti mangwana ezuva resabata kanza isusu titoriwo naro zuva rowo redu resabata tori tichisi good right chisi is a Sabbath concept. It is not the Sabbath. Now, in the African traditional religion, there is a Sabbath concept. And what that tells you now is they didn't know which day is the Sabbath. But they knew that there is a Sabbath. And Sabbath yacho yanga isingapiwi namambo. Chisi chinonzi chisi cha mambo. Ndizoka asi achipiwi namambo. Chinopiwa nevemweya. Chisi chinopiwa nemhondoro kana kuti negombwe. Ndorino pachisi kunzvimbo. Gombwe ndo mweya mukuru wenzvimbo. Ndizoka unonzi unotaura namusikavanhu. Saka kureva kuti chisi according to the African religion ndechamusikavanhu. Saka zvinofanana nebhaibheri Exodus chapter 20 handitika Exodus chapter 20 verse 8 inoti rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene. Verse 9 bata mabasa ako mumazuva matanhatu uite mabasa ako ose asi zuva rechinomwe paverse 10 isabata raJehovha Mwari wako. Ndizoka and that same concept is in African traditional religion, because African traditional religion not chisi ndechamambo, not in the sense yekuti ndiye anochipa but in the sense yekuti ndiye anochienforcer. Anditika mambo enforces the chisi law. But anopa chisi imhondoro kana kuti igombwe, of which mondoro negombwe ndo vanotaura namusikavanhu. Saka kureva kuti vanopiwa chisi namusikavanhu. This is the belief. Vanopiwa chisi namusikavanhu vochipa kumadzimambo, madzimambo vochienforcer pamasubjects avo. Anditika saka ukarima musi wechisi good, ukarima musi wechisi hakurimwi musi wechisi. Anditika mombe dzedu same concept. Hadzindi mumunda kunoshanda. Vasevenzi vedu havaindi kumunda kunoshanda. Remember,
African people vanga vasina economy yakafana neeconomy yatava nayo nhasi. Their economy was an agricultural economy. Saka the moment yavanoti musi wechisi hakuendwi kumunda, in other words vatopedza kuti musi wechisi hakuitwe basa, nokuti ndo rainzi basa. Basa kwavari kwaiva kuinda kumunda. Handitika? Saka vane zvinhu zvakawanda zviri mu-ATR zviri very biblical. Like ndichida kuwedzera panyaya yechisi, rega ndiwedzere kana vakarima. Vanhu vemuAfrica vakarima, toti varima mbeu dzavo ndobva dzadyiwa, dzapinda zvinhu zvinodya. Vanhu vemuAfrica vaisafirita, akauya achitidzidzisa kuti kunofiritwa minda ma-Europeans. Vanhu vemuAfrica vaisafirita. Vanhu vemuAfrica vaiinda panzvimbo dzinoyera, vonokumbira musikavanhu kuti abvise zviri mumunda, zvobva zvabuda. Ndizvoka? That concept is a biblical concept. You remember Solomon paakapedza kuvaka temberi, akanamata achiti kudi, kana minda yavo ikapinda zvinodya, vakauya kuzochema vari patemberi ino, imi Mwari muvanzwe, modzinga zvinodya muminda yani. Saka the concept iyoyo yakanga irimo mu-ATR. It's a biblical concept, and it's a concept found in ATR. Now what that tells you is ATR, akala kuti Christianity or the religion of the Bible, let me put it that way, religion ye Bible is not a foreign religion to the African people. They would agree with the Bible, even ivo vakanga vasina Bible, but vai agree ne Bible pano pakawanda. Handiti unoziva kuti vanhu vemuAfrica vaikumbira mvura, yaiva nzira yavo yekunamata kai, ndo manamatira avaita masystems avo ekunamata, mvura yaikumbirwa. Handitika? I'm not going to do much of reading. I'm going to do much of quoting because we are talking about ATR here. I'm not going to do much of reading. But vanhu vemuAfrica vaikumbira mvura. Handitika? Saka mvura yaikumbirwa nevanhu vemuAfrica. Ukainda muBhaibheri yaikumbirwa. Mvura haina yoga muBhaibheri. Mvura inokumbirwa. So in Africa, everything chavanoita chaiconcern kana kuti the center of their activities was God. Kana vachida mvura inokumbirwa, kana minda ikadyiwa zvinokumbirirwa, kana takohwa hatingodyi chikafu chedu tisina kuendesa ma-first fruits. The concept of first fruits is there in the African traditional religion, and it's in the Bible. So the religion of the Bible is the religion of the African people. Bible rinotiro kumbirai mvura nenguva yayo. Ndizvoka? Ipapo ndichakupai mvura yekutanga nemvura yekupedzisira. Ndizvoka? Rinoti kumbirai mvura nenguva yani? Mvura haikumbigwi nokuti yaramba kunaya. Ndo African traditional religion. Mvura inokumbirwa nokuti nguva yemvura yaita sei? Yasvika. Vanhu vemuAfrica votoenda vanokumbira mvura. Saka who is this African now who can say religion yatinayo iyi takaiunzigwa navarungu, the religion of the Bible takaiunzigwa navarungu, religion yeBhaibheri hatina kuiunzigwa navarungu, tanga tinayo, chatanga tisina iBhaibheri racho. So what the white man brought here is the Bible, which we didn't have. But the religion of the Bible we always had. Tanga tagara tinani tinayo, chatanga tisina iBhaibheri racho. Inzwa dewa. Azwadana muna anotaurisa. Anokusiya usina kutaura zvakawanda. But inzwa dewa. Kuti unzwisise vanhu vemuAfrica, unoinda mumaproverbs avo, ndizvoka, unoinda munziyo dzavo, unoinda munhetembo dzavo, ndokuti uzive kuti vanhu vemuAfrica vaifunga sei. Handitika? Pane vamwe vanotaura kavachiti hanzi isusu muAfrica tairoora vakadzi vedu vakawanda tichitendegwa, asi varungu ndo vakazouya nereligion yenyu. Vozvo ndo zvataurwa kuti
makuchechi kwenyu makutoti pamutemo aurori audii anditika asi iwe unonyatsoziva kuti sekuru wako vai vana vakadzwa ndosaka takawanda pano kudai batika ukaenda muwisdom yeAfrica ndambokutaurira ndikati everything chemuAfrica chailinkiwa naMwari wavo. Ukaenda into the wisdom of Africa inokuudza kuti hazvisizvo zvaibhilivhiwa nevanhu vemuAfrica. Not the wisdom of Africa inotiyo dzingi dzigonyera pamwe maruva enyika haperi. It spoke against upombwe. Dzingi dzigonyera pamwe maruva enyika hadi. Saka ukanozvitsvaga uchaona kuti zvimwe zvacho distortion of what the African people are. And taakubatirira pa distorted things tobva tati ndizvo zviri vanhu vemuAfrica. Saka imimi maakuenda kureligion iyi marasika kubva pavanhu zviri vanhu vemuAfrica isu tinoroora vakadzi vakawanda. But mutsumo dzenyu muwisdom yenyu munoti imi dzingi dzigonyera pamwe maruva enyika haite sei haperi. Hamutenderi gumbo mumba gumbo panze. Ndizoka saka there is a lot in the African wisdom that tells you kuti vanhu vemuAfrica vakamira sei, that tells you kuti religion yemuAfrica yakamira sei. Ma-Africans unoziva here kuti vaichengeta mirayiro ine 10 iri 10, the 10 commandments dzaichengetwa muAfrica. Yes. Unoziva here kuti wewe in African traditional religion munhu kana akapomba haatendegwi kusvika pashiraini yesvikiro. Munhu kana akauraya achinzi ane ropa mumaoko haatendegwi kusvika pashiraini yesvikiro. Nemhaka yei? Nokuti wasviba. Saka kana ivo vaine concept, saka concept yekusvibiswa nechitema irimo muAfrica. Concept yekusvibiswa nechitema irimo mu this religion yamuri kuti yakauya nevachena. Zvirimo. Saka it's just a misunderstanding. If there are people who are supposed to embrace the Bible are the African people. Because whatever they do zvirimo mukati. Anti unoona Bible parinodzidzisa usatora hama yako yomumba uchimuita mukadzi. Andika muAfrica tinobva tati makuna. Ndizoka zvirimo musystem yedu yekunamata. Saka zvese zvinodziviswa. Ikwenaida kutotaura hakuna wakamboroora nenguruve. Good. You are coming. Because takutaka kuona kuti clean and unclean animals. Yes. So the whole Bible Dewa, the whole Bible unoriwana mu-ATR. Hakuna munhu anoroora nemhuka yakasviba. Hakuna munhu anoripa mambo nemhuka. Mhuka dzese dzinonzi dzakasviba muBhaibheri hadziripi kwa mambo. Kwa mambo kunoripwa nemombe, nembudzi, nehuku. Hausati wambonzwa why dzinoripa. Andika hausati wambonzwa munhu akaripa mambo nenguruve. Hakuna munhu akamboripa mambo nedhadha. Hakuna. Chero mambo wacho achidla dhadha kana achida kuripwa haachadyi dhadha. And what that tells you, there is something wired maari kubva kumasure kumadzibaba kuti zvinoripa ndezvizvi, zvinoroora ndezvizvi, dzaiva mhuka dzakachena chete. And ndambokuudza kuti vanhu ava vaita zvinhu zvavo zvese zviri linked with their religion. Saka whatever chinoitika kana tichiroora marriage yedu inolinga nereligion yani yedu. Saka hatiroori nenguruve. I think you know pai vane vanhu vanonzi the Lemba people kana kuti maremba. Anditika the Lemba people havadye chose chakanzi neBhaibheri hachidyiwi. Not because they are Christians, but because they are Lembas. So it's wired in them.
this religion of the Bible is in them. So the religion of the Bible is the religion of Africa. So for an African to say then, makativigira religion iyi, muchiramba religion iyi, anenge achirasika. Because the religion of Africa is the religion of the Bible. But because Africa didn't have the Bible, zvimwe zvinhu zvavaifanirwa kunge vaiita vakazvirasa along the way. Okay. They didn't have a textbook. Saka vakazvirasa. Saka when the Bible came, they were supposed to read the Bible and then know about their religion and just correct certain things. But many of the things unotozviona kuti zvirimo handitika vaibika doro voridira pasi handitika kune kwavaizvikopa because ndo yagaya kutova isu manje imimi manje tasvika pana tudambodira tanga tadira doro pasi todaira isusu hatiiti izvozvo and it's true. Zvikanzi toda kudya nyama isina nyama inenge isina kuiswa munyu nyama ngatoda kudya nyama ine munyu isusu saka hatisi kuuya ikoko. Saka imi kana muchiti it's there, where is it? Okay. If you go into the worship yekwaIsrael handitika maiva nechinhu chavaiita kana kuti chipiriso chavaiva nacho chainzi chipiriso chinodururwa. Ndizvoka chipiriso chinodururwa chainodirwa pasi. Vaitora muto wemagrapes vodira pasi. Africa yaisangana nemaIsraelites. Saka Africa yaizosvika yokopa zviya zvavaona uko. But kuno havana magrapes manje vobika nerukweza nezviyo handitika vodira pasi. But chinhu chavakakopa chipiriso chinoita sei? Saka kana vakopa chipiriso chinodururwa kwaJudha vanofanirwa kukopa futi nezvachaireva. Okay. Kuti chipiriso chinodururwa chaitendeka kuna Jesu uya wamuri kuti mudzimu wavarungu. Saka uri kuona here kuti Jesu akanga asiri mudzimu wavarungu. Nokuti pamaidurura doro pasi maizviita musingazivi. Maizvikopa kuvaJudha musingazivi kuti zvinorevei. Zvaireva kuti kuna Jesu achauya obva adurura ropa rake pamuchinjikwa kuti vanhu varegere kwezvivi. Okay, all right. Saka religion iyi tiri kuti magrepe kuIsrael vakomana vodzika zasi kuno vasvika kuno vagara pasi akati magrepe aramba kumira hakuna bikai saka chimwiwa ndokubika because chaya chimwiwa kugadzira chimwiwa chawo chekuno chavanogadzirawo ndobva vadurira pasi but havana kubva vabvunza kana kuti havana haina carry through because chero mamwe maJudha remember aitorasika papfungwa yekuti zvinhu zvavari kuita zvese zviya vanozviitirei. Saka how much more an African akaenda akanozvidzidzawo kubva kuvaJudha asina mascrolls ekuramba achiverenga. It's easy for that African to forget kuti saka zvinhu izvi zvinorevei. But chaidururirwa chipiriso chinodururwa uko handitika chaidururwa nokuda kwaJesu achafa pamuchinjikwa. Chipiriso kuno chamakasvika mukadira pasi muchidira doro chaidirirwa Jesu achafa pamuchinjikwa. But imimi you didn't have the concept, you didn't know the concept. So your religion is actually the religion of the Bible. Saka maifanirwa kuti transit now. Maifanirwa kuchimova from this knowledge yekudurura doro pasi to the knowledge yekudururwa kweropa raJesu pamuchinjikwa. Yes. All right. Saka tiri kuti kagepi kakangoitika keinformation ndo kakaita kuti tichisiyana nezvataifanira kunge tava today. In such a way yekuti kusvika kwakaita Bible kwaifanira kungosvika kubva kwatoti trigger kuti tagara tichizviita izvi. Takuchiona why taizviita. Kozonzi hapasina need yokuenda Jerusalem kana mugomo. Nokuti
Jesu wafa pamuchinjiko vanonamata Mwari ngavachinamata mumweya nemuzvokwadi. Saka we no longer need the sacred mountains. Hasina basa. Makomo anoera hachina basa nokuti akanga achiyera kana kuti anoyera wacho ndiye akazouya. Anditika anoyera wacho ndiye akazouya. Saka hatisina need yokuenda kumakomo anoyera. Hatisina need yokubika doro tichidira pasi nokuti chaitendekwa nokudira kweropa chakatouya ndi Jesu. Alright. Ndiye wakauya akadurura ropa rake pamuchinjikwa kuregerera zvivi. Saka tiri kuti isusu tatiri right. Handiti tatiri right. Asi kuti muuraiti hwedu taisangoziya kuti tiri kuzviitirei. Right. Saka kusaziya kuya kukabva pamunhu 1 kukaitwa pass on pakunozosvika kwandiri inini. Handiti ndakungoita zvinhu zvandisitomboziva kuti zvii. Yes. Saka alright, tochirikonzaila sei manje? Sekuru kumusha kundakatovasiya ndichadzokera zvipa Easter paholiday tosakanazve. Handiti saka sekuru manje achati inini ndodii, ndosiya here kunamata manamatira andanichitai, ndoadhopta amurida kuti ndiite imi. Nokuti chinonetsa chavazobvunza manje chekuti uyu Jesu wenyu nevanhu vakauya naye. Handitika vatoriwo nemaproblems avo because vakauya nepfuti vana vakaverenga bhaibheri vakatita vatapwa vavo. He is right. He is right, and you cannot reason that away. Yeah, he is right. Kuti chimwe chandowedzera futi ndechekuti kunoku I think from your explanation takutonyatsotoona kuti kuno kuAfrica kwakatita little distortion or little heresy than kumusoroku, because kuno kwatina zvimwe zvimwari zvatainamata kuno. Yes, you are right. And tunoona kuti Europe yanga ine mazita ayaipa kuzvimwari zvavo, Jupiter, Diana, Zeus, whatever. Yanga ine mazita akawanda ayaipa kuzvimwari zvavo. Handitika zvimwari izvozvo zvekuEurope izvozvo hauzviwani mubhaibheri zvichishandiswa kureva Mwari wokudenga. Kurava zvava zvisiri Mwari. But mazita emuAfrica unoawana achishandiswa kureva Mwari wokudenga. Kureva kuti Africa takagara tichingonamata hedu ani Mwari wokudenga. Saka ndichida kuramba ndichiemphasize pfungwa yekuti religion yebhaibheri ndiyo religion yemuAfrica. Tine zvakawanda zvataigona kutaura nezvazvo zvokuti kana tichizvibata unenge uchiona kutoti ichi ndicho ichi, ichi ndicho ichi, ichi ndicho ichi. Concept yekureurura zvivi chaiyo irimo muAfrica. Handitika waiti kana ukatadza waienda kana makuenda kunzvimbo dzinoyera hamungoindi maitotanga mareurura. Handiti unoona zvinoitika muchipostori, kareuriro kanoitika muchipostori kaya iconcept yakatogwa ku8R yekuti tinosvika tisati tapinda pachechi tinombosvika patinosvika tomboreurura zvivi. Iconcept yakatogwa ku8R iyo yai. Saka concept yekuti zvivi zvinoreururwa irimo muAfrica. And concept yekuti kana tichienda kunzvimbo dzinoyera hatingoindi, unofanirwa kana uri munhurume unofanirwa kutsanya bonde mazuva 3 wakatsanya bonde uchigeza muviri wako nemvura yakaiswa bute. Andika ende ukanozvitsvaga mubhaibheri unenge uchiona kuti zvinhu zvese izvo zviri pai zvirimo. Israeri payanga yakuda kusangana naMwari pavakachemera vari pagomo reSinai kutoda kusangana naMwari, Moses akavati kudi vakomanaka kana mada chinhu ichi zvanha Mwari tsanyai bonde ngakurege kuti anosebera kumudzimai wake, ende imi migezai nguo dzenyu muwache nguo dzenyu muzvigeze mazuva mangani 3. So that is the very concept that the Africans had. So who is this African then who can come and say the religion of the Bible is not my religion? Because from what we are saying right now, we are saying that the religion of the Bible is the religion of Africa.
So if you want to understand your religion, then as an African man, read the Bible and correct what needs to be corrected, or what has been fulfilled. Because add on. Pane zvinhu zvawakanga uchiita handitika but zvanga zvichifanirwa kufulfiliwa if you read the Bible. So the African man must read the Bible in order for him to understand fully his religion. Kana kasaverenga Bible agoni kunzwisisa religion yake zvakaita sei zvakaperera. Saka whatever those guys are saying kumusha uko handitika vari kuzvitaura because havatonzwisise religion yavo. Religion yavo ndiyo iyi yavari kuti yakauya nevarungu. Varungu havana kuuya nayo kuno, vakawana iriko. God is universal. That's one thing people should know. God is universal. And chokwadi chake chinozarurwa kuvanhu vari munzvimbo dzakasiyana even panguva imwe chete. Varungu vanogona kunge chokwadi ichi vanga vanacho nekuda kwekuti vaihwisisa kunyora vakachinyora. Isu chokwadi ichi tatinacho taichinja from one generation to another tichishandisa oral tradition. Matare handitika taiva nezvikoro zvedu kaisu. Isu hatina kuwanikwa tisina zvikoro, tanga tiine zvikoro zvani zvedu handitika. And pamatare ipapapo taipa vana vedu knowledge about our religion, knowledge about the economy, knowledge about zvaunofana kuita iwe muupenyu hwako zvaiziviswa pamatare. And that was also a biblical concept. Iri shoko randakuudza nhasi ndizoka riise mumwoyo mako, uridzidzise vana vako uchisimuka uchigara pasi uchidii handitika. Saka that is the concept. Saka everything that the Africans were doing was something that was written in the Bible. So then for an African to say varungu ndo vakazotiunzira this religion, it's wrong. The African can say varungu vakazotiunzira bhuku religion yedu. Alright. Vakauya nebhuku ratanga tisina religion yani yedu, but bhuku riya manje havagoni kutotranslate mamwe mavara ebhuku iroro vasingashandisi mavara edu isu. Akafanana nokuti musika vanhu. Nokuti kana uchitoti musiki uri kureva musika vanhu. Ukaenda muZambia umwe vanomuti chilenga. Handitika chilenga zvichireva musiki. Saka the concept of God as the creator was there in Africa. So how can you say it was brought by this religion? Tototi futi wedenga. Samatenga handitika wokumsorosoro handitika. Those are our words handitika. And they fitted into the Bible. They fitted into the Bible. So we have a lot of practices that are in ATR. Zvinowanikwa mu-ATR handitika zviri mu-Christianity. Saka what then it means is if there is a person who should embrace Christianity, is a person who is coming from ATR. Okay. Yeah. Because zvinhu zvagara zvipractice. Zvitorimo. Saka kwakufanira kuchienda to the next stage. Yes. Alright. Zvitorimo. And reject mamwe madistortions. Akafanana nekuti hanzi isusu tairoora vakadzi vakawanda. Iwe uchiti ukateerera wisdom yako iri kukuudza kuti dzingi dzigonyera pamwe mari wenyika apere. Wisdom yako iri kukuudza kuti you are wrong. Kana uchiti isu tairoora vakadzi vakawanda. Nokuti isu katiitaura zvewisdom yedu tinoti vakuru vakati. Ndizvoka. Dzingi dzigonyera pamwe mari wenyika apere. Handitika. Kureva kuti imi musati mavako vakuru vakati. Zvokuti sekuru pavanenge vachitaura dewa vachitaiwa ivo vazotisisa izvi isu tiri vana vanizve vadombo handitika. Changamire dombo handitika vaitozviziva chero dai vaigona kuzoita zvisiri izvo but vaiziva kuti vakuru vakati dzingi dzigonyera pamwe maruva enyika aperi. Kureva kuti in the African traditional religion as we call it today or mutsika dzomuAfrica taitenda kuti murume ngaagonyere pamunhu wake 1. Saka pfungwa yekuvakadzi vakawanda is what is foreign.
ndo iri foreign. Chinotozikamwa navanhu vemuafrica ndechekuti munhu ngaite mukadzi chi mumwe chete. One. All right. Yes. Saka ndandiri muchikoro. Ndandiri muchikoro. Tatanyanya kuzviisa mumabhokisi kuti ava vari kuku, ava vari kuku. Hatina patiri kuda sei, hatina kubva kunzvimbo imwe chete. So chasara ndechekuti vadiwa vedu vatariri tichi-upgrade religion. Yes. From the distorted lack of information. Now that textbook rauya Bible rakuchitiudza kuti izvi zvakapfuura nepamuchinjikwa pakazadziswa zvatakatashaya kuti zvairevei. Thank you very much, Pastor. Thank you. Thank you for coming through. Matibatsira because takutofunga kuti vakomana tinenge tarasika tatiza vanhu vedu zvenyaya yekuti textbook rarisati rauya kuti richitibatanidza zvataiita nezvakufanira kuitwa. Handitika. Right. Mwari ngatibatsire, ngatiwandire nyasha tiverenge Bible. Thank you very much for coming through. Thank you. Mwari akubatsirei. Thank you. Mwari akukomborei. Sure.